Makadi muri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita pachannel yedu ye 263 times iyo inokupa nyaya dzinofadza dzinosuwisa pamwe nedzinokatyamadza. Nasi uno tiri kuno kwaMurewa kwaMusani uko kwakabukurira madzibaba Ishmael. Tati tisvikewo timbonzwa kuti madzibaba Ishmael vaigarawo nevamwe sei kuno kucommunity kwavo, sezvo muchingoziva iko zvino vari kupomedzerwa nyaya dzakasiyana siyana. Nasi uno tauya tiri kuno kwaMurewa kwaMusani, tauya kucommunity kwaigara madzibaba Ishmael kwavakakurira kuti tinzwe kuti vaigara nevamwe sei muno mucommunity mavo. Makasimba ere mama? Tiripo timakadiwo mwanangu. Tiri nani. Mungangotanga nekutaura muchidimbu kuti tanzwa kuti madzibaba Ishmael muno munhu mavakakurira mamusani. Angari munhu akaita sei? Madzibaba Ishmael mumashure vakanga vari munhu ainzwisisika nekuti chiramando chavo chainzwisisika. Asi mashure mekunge wazorowana nemapurisa, wariwa mapurisa kubudiriro kwakambengo chinamatira. Ndo pakatange kutadza kunzwisisa kuti vakuda kurarama vachida kubudiriro vakabva rini? Ndinganyatsoze makore awanyatsokuendako. Nekuti mhuri yavo yese vakaizvarira kubudiriro. Okay. Vana vavo vanokwana kuite 7 vese vakazvarira vari kubudiriro. Vana 7 ava ndeve mukadzi mumwe chete. Ndiwo mukadzi mumwe chete wendiri kutaura. Alright. Nekuti ndiye mukadzi watakati pawakabva kubudiriro kwaye achiri 1. Okay. Saka vazoona manje varohwe ikoko nemapurisa. Varohwe mapurisa ivo. Ndo pakatizira vachiuya kuno. Saka ndobva vamboti gare vachienda kune zvimwe zvinamato. Asi kune zvimwe zvinamato zvacho zvazovaita zvacho zvakazvirikani against nevamwe. Saka ndo pakazotsvagwa nemapurisa ndobva vasungwa. Vachisungirwa nhau yekurohwa chinyi mapurisa kubudiriro. Ipapo vakanga vane vakadzi 2. Saka pakazosungwa. Vaigara navo ipo koko kuno kuvakadzi 2. Vaigara navo vese 2. Alright. Saka vazosungwa manje mukadzi uyu ndokubva aenda. Pavakazobuda vakaramba vachienderera pamberi nechinamato chavo. Uyezve vana vavo havaendeswe kuchikoro. Hakuna mwana anobvunzwe dhoo chikoro. Mitemo yamataura yekuti madzibaba Ishmael vaisa kuchechi yanga imbonyatsori yechi yamaiti vakapesana nevamwe? Vamwe vanenge vachiti vana vedu toti vaende kuchikoro. Ivo vaiti muisati dini hatiendese vana kuchikoro. Uyezve madzimai kutoreva madzimai akawanda. Mamwe masowa aya hadizvo madzimai akawanda. Saka ivo vaide zvokuti vanhu vatora vakadzi vakaita sei vakawanda asi vari under age vana vakadzi vacho. Vanga vasingatarisi makore kuti munhu anofanira kutorwa adarika makore 18. Vaitode vatori mumashure me18 years. Tinozviziva isusu kuti madzibaba Ishmael izvezvi vari maoko emapurisa vari kumatare. Asi pane vamwewo vasikana vakaendawo vechidiki vari kutiwo madzibaba Ishmael vari kuvapomedzera kuti vakavabata chibharo. Mungade kuti kudii nazvo imimi kuno kucommunity kwaMurewa? Isu hatina zvatingarambirana nazvo nekuti isu kana tichibvunze vakadzi vacho sepa next door pangu apa paine vakadzi vanga varipo vanga vasiri madzibaba Ishmael kwete vanga vari vemusangano ripi iroro. Asi kuti vakadzi vachitora vacho vechidiki yono vanenge vachirara navo pasame bed. Saka ndo mimwe yemitemo iyo yairambe vamwe vacho kuti hakuna zvinhu zvakafanana nezvipi. Kana muchiti pasame bed muri kureva kuti kudii mama vinyatsokujekesa? Toti rupasa wawaridza ivo vaine vakadzi vavo 3. Vanofanira kurara kuti mukadzi mumwe apa. Ivo vaende pakati. Zuva iroro kana vada mukadzi wavo 1 ndo vanenge vachichanda naye ipapo. Asi vari mublanketi rimwe chete. Ndo mutemo wavo. Saka vamwe mapostori vakati hakuna zvinhu zvakafanana nezvipi. Naizvozvo. Saka ndo mitemo yaitadza kuwirirana iyoyo. Saka zvizvi zvamungada kungotaura mashoko enyu ekupedzisira takanangana nenyaya yamadzibaba Ishmael nemuno mucommunity menyu maMurewa nezvavari kusanganawo nazvo. Mobva mataurawo panyaya yekuti madzibaba Ishmael ndambonzwa muchiti vairambidza vanhu kuenda kukaita sekuchipatara kuchikoro, but izvezvi vari maoko emapurisa. Nesuro pane runyere kupera kuti vange vari kuchipatara vanga vasiri kunzwa zvakanaka. Mungada kuti kudii nazvo imimi muchingotaura mashoko enyu ekupedzisira? Mashoko angu ekupedzisira mwanangu ndingataura ndekuti isusu takukumbira kutobatsirwa nehurumende. Sekuti isusu vana vedu isu handiti izvizvi vakabva munomu vachienda kunyabhira kwavari ndizvo zvoka. Dai kuri kuti hurumende
pavachavatonga vange vaine zvavachaite kune vamwe vacho vasari kunyabhira, sekuti mutemo iwoyo vakaite chirangano chekuti vaite chinhu chimwe chete, zvokuti kana ava vakadai vakanyasungwa kudzinga vaende kunopika, ko vamwe vacho vasara ava vanongosara futi vachingotore vana vedu vanenge vari maanda age, vanoramba futi vachingombunyikidza futi vana kuti vasaende kuzvikoro. Saka ndatikumbira kuti hurumende ite kuti vana ivona vaende kuchikoro, ndo zvendingataura pamusoro pezvazvo. Ko zvekuti vari kuchipatara izvozvo mungada kuti kudini izvozvo? Dzekuchipatara ivo ndivo vachienda kuchipatara, sivo vaiurayise vana vakawanda vari mukereke vachiti hakufani kuenda kuchipatara. Saka zvekuchipatara izvi ndinganyepa mwana wangu kuti nganyatsopape comment. Makasimba here mukoma? Simba wangu makasimba opa. Tinani kuri sei kuno kwaMurewa kwaMusana? KwaMurewa kwaMusana kuti right. Mene mungatanga nekutaura kuti zita renyu munonzani? Nonzi Denford Chokurongero. Okay, ndanzwa mati Chokurongerwa. Ukama yenyu wakamira sei na madzibaba Ishmael? Madzibaba Ishmael ndiba munini anoteedzana nababa wangu pakuberekwa kwavo. Saka zvichireva kuti kwamurimi ndibaba? Alright. Pakugara kwamakaita nababa venyu vachiri kunoko, zvanga zvakamira sei, maifambidzana sei? Pakugara kwavakaita kuno ndakura kudai hatinawo hatasingafambidzani taisawirirana. Chikonzero changa chiri chii? Chii chakaita kuti musawirirane nababa? Akatanga kutendeutsa baba vake kuenda kuchechi kwake, tikazviramba tikatanga kuchitsvaga kuti chichironetsa mumusha, tikanzi titeme mumango ini nemaprofita kudomboshava uko, ndoba ndakauya ndauda kutema mumango. Vakatanga mumango yanga uri pai? Yange iri 2 iri pagadheni, padhuze negadheni panocherwa mvura. Saka ndakanzi unosikochuza 1 ipapo. Papari pamba pani papa ine mumango? Pasekuru. Pasekuru, alright. Taurai. Saka ndakaita 3 chances kuda kuitema, vachiramba vachitondirwisa. Pamwe pachona ndakangosangana nevaning'ina vake vairi, ndobva vatotanga kundirwisa vachitonditi uda kuita sei, plus vaida kutengesa masitendi kuno. Ndichiramba kuti amutengese. Saipo pasekuru pacho pamumango apa ndakapatema, havana kuzombogara, asi ndini vakuda kupatengesa ndibva ndaramba. Amino vakazonetsa nemun'ina wavo uya wekundirwisa nemumwe wacho, akatozodzoka ndopaari kutogara. Asi kutoti kuya kwamaita nhasi ndabva kumba kwachona kuseni. Pavakakurwisai yapedza kuti chii chakanyatsoitika, yakapera sei nyaya? Chii chakanyatsoitika pakurwisana kwamakaita uko? Vakakurwisai sei? Vakandirwisa, wana aindirova nechitsvimbo, wana achindirova nezvidhina. Kutongowara kuzvazviri zvidhina. Madzibaba Ishmael vanga vatoripo ipapo vanga vasipo, vaituma vavadika. Alright. Zvekuti vaitoitawa zvoitaura kuti kunditsvaga semunhu anodhakwa. Vaitoziva kutoti dheni kune hwawande kupi ndokwavaigona kutotanga kuti ndigarira muroti. Mobva marova. Saka chii chakazoitika yaka zvakazopera sei pakunetsana kwamaita uko? Kunetsana takaita seipapo pakazoita kupisirana dzimba, kuenda kwaMurewa kukoti, zvikanzi muri family 1 ende munotaurirana. Pakuti tichiuya zotaurirana, ini ndaive neimwe kese yavo yandandamunetsana navo kubudiriro. 2019 pakaitika accident pana Borodale Road naHarare Drive yemukadzi aive nemazhanje nerori. Mukadzi ndiye anga ari mainini futi, akashaya ipapo panhamo yake kubudiriro. Ndipo pandakarwisana futi navo. Saka pakabva COVID. Patanga COVID ndaitoenda ukoti. Mairwisana nenyaya iyo yemumango kana kudzadza tosiyana kubudiriro. Papa ine yemumango plus yekuti ndakabvunza sekuru kuti imimi sekuru ndimi baba pamusha panapa, munobatwa sei maoko makagara panze nekuti vangu vakagara kuopposite pamba pane nhamo. Ndikati zvamunoita zvechipositori izvi munobatwa sei maoko kana muri panze. Ndobva vakabva vandirwisa. Vandirwisa ndopa ndakaruma wani mupostori wavo chigunwe ichi chikabva. Ndomuzve ndakazonge ndakuendera kuMbai police court, ndikasungwa pabudiriro police.
patakanze nemunotaurana kumusha kabva vaenda kubudirira ukoko neni bvawasikonditi haswera kukoti bandaenda kukoti futi kukoti first day ndakabva ndanzi iwe wauya wakasungwa uchinzi hauswera kukoti asi uyu mumwe wako uyu musungwa because ndaipinda mukoti nevanhu 3 vanhu 3 vese ava 2 vacho havana kuenda neni ipa pakaenda 1 uyu ndiri mukoti akabvanzwa iwe inga usikuyowo kukoti kwemipolisi sei musina kuita sei kuya makasunga chi neuyu wachona kuvamwe 2 vachona vake uyu vari kupi zvava zvanzi iwe Denford enda kukotozoya kukoti musi wakati ndobva ndazotongerwa 315 hours dzavanoita 45 days 314 ndichishanda kunge 7-8 hours here per day vandapedza nyaya yacho nobva yapera ivo pauti chidzokera kuti ataurana zvipi kwamuri hapana zvakadzokera kana nekuti ndiendewo ndega handina kukwanisa kuenda saka pakubva kwavakaita kuno kurelationship yenyu yanga yakamira sei namadzibaba Ishmael tati singawirirani alright kone mhuri yavo zvanga zvakamira sei mukadzi wavo akasiya kuno nevana mukadzi aona kwangu nekutaura kuno zvinoitwa zvinonzi mukadzi chitendero anga achiramba nekuti iko kuno kwanozotaurawo vakutaura zvemubedroom ana baba vangu avo zvinonzi aitorara pamubhedha 1 nevamwe maini madzibaba Ishmael vanga vaine vakadzi 2 kuno saka vairara vese pa mubhedha 1 namaini vairara pa same bed namaini kuti mumwe mukadzi uku kana kuti murume pakati kana kuti murume kwekutanga mukadzi apa mukadzi uku hauzozivi kuti asi ndo zvaitaurika zvinhu izvi wanga uri mutemo wekuchechi here kana kuti zvaingoitwa wanga uri wekuchechi nemafoni nemaredhiyo anga asingabvumwe right tiri panyaya iyoyo imimiwo semwana wamadzibaba Ishmael tinoziva pane mitemo yakasiyana siyana yakaita sei kusaenda kuchikoro nekusaenda kuchipatara munoitambiro sei ivo madzibaba Ishmael vanogadzira mapurani anonzi chii vanogona kugadzira purani yemba munhu akauya aida purani yemba vanoigona vakaidzidza kupi kunyora vakakudzidza kupi vakaenda kuchikoro pamabika ivo madzibaba Ishmael vakatoenda kuchikoro pamabika vana vavo ndovazvechendi vakaenda kuchikoro alright pane nyaya iri kupomedzerwa madzibaba Ishmael yevamwewo vasikana vari pasi pemakore 18 vari kutiwo vakabatwa chibharo namadzibaba Ishmael imimi iwo uchizvinzwa semwana wavo nemaziro aunovaita sababa nemagariro avakaita nemi munhu zvinhu zvingakukatyamadza here kuti baba vanganenedzerwa zvinhu zvakaita seizvozvo unozvigamuchira sei uchinzwa zvinhu zvakadaro zvichikatyamadzi nekuti taitoonawo vamwe vachirora vana vadiki saka taitongotiwo ndekuchechi kwavo vairora vana vadiki ndevapi vemuchechi mavo kwaivo madzibaba Ishmael vakamboita zvinhu zvakadaro here vachiri kuno kana wabvumira wemuchechi mako kuti azviite uriwo mutemo nekuti pa2 apa mumwe wachona uyu sevanhu tasina relationship kana kumuziva handimuzivi kutoti anga ari mwana mudiki here panguva yacho kana kuti anga akura sei handina kuziva saka muchechi mavo kana vaizvibvumira kuratidza kuti kukenani wavo ndiwo mutemo wangu wapo nekuti vairorana pachavo imi muchechi medu muno imi mukasiyana nemukadzi ndine kodzero yekumutora ini ndikasiyana nemukadzi mune kodzero yekumutora ava vane kodzero yekumutora chinjana tiri pamwe chete munogona kuchinjana mukadzi kana muri vesangano rimwe chete mukatorambana nemukadzi wenyu tichizivana muchechi musangano medu ndotomuvimba ndotomutora ndotogara naye muchigarapo ndichigarapo ndiyogara naye ndoyanga iri mitemo yemuchechi akaramba kugara neni anodzingwa zvakaoma mashoko amungada ngotaura ekupedzisira takanangana na zviri kusangana namadzibaba Ishmael amunoda ngotaura imimi semwana makamirira futi mhuri yenyu yese yekuno yekwakuchokorongero ini kuna namadzibaba Ishmael kwandiri vakabuda mumwoyo tatofanana nemunhu asina baba
zatifanani munhu asina baba kana kune zuva ri kuno kuti pane anombomyeuka kana paitika namo musha munomu havauya saka atove munhu andori nekadzinza kake ikoko asi siriwe dzinza redu akatobva kunoko achiti zviti haasi kumene isu toera kumene soko mukanya iye akati haasisiri akatobuda saka ukama kutosara ndoongori nemazita asi iwo kutoonana panyama handioni paitichine ukamera. Alright. Zvikanzi madzibaba Ishmael mhosva dzavo dzavari kupomedzerwa idzi tomboti vabuda madziri wanze vakudzoka kuno kwamurewo munozvitambira sei? Kuno havadzoki hatingavatambiri kuno nekuti tichapedza takutopiwa mumwe mitemo nekuti unenge uchinzori mwana mitemo yavo unenge uchiziva vakadzoka vakanzasara vari vega baba mumusha vanotanga kuti inzwaini tototanga kunetsana futi. Mama mungangotaura kuti madzibaba Ishmael vanga vari munhu akaita sei muno mucommunity kuno kwamurewo kwamusana? Inini kubva pandotangira kuvazivo nekuonawo nekunzwawo zvine zvimaonera ndinoitawo pane pavakango zvavakaitawo ndichiona nemaziso angu madzibaba Ishmael vanga vari munhu akashata nenhau yekuti zvinhu zvavaita vanga vari munhu asingade advice kubva kune vamwe vanga vari munhu asingade kunzwa kubva kune munhu asinganamati muchechi mavo vanga vasingade kugara nevanhu vasinganamate kwavanonamata ivo kusvikawo pamwe pavakazonetsanawo nemwana wemukoma wavo vakarwisana vakamukutsanira vakawanda. Vainge vanetsana panyaya yechii nemwana wemukoma? Nemwana wemukoma wavo taingonzwawo kunzi takangozongoona tazongota ngonzwa vakungorwa chete kuti vakurwisana vanetsana kuti vanetsana nenyaya iyi hatanzwa kuti vanetsana nenyaya iyi but tazongoona vakungorwisana vakurwa naiye meaning kuti nyaya yanetsana ndeyekuti iye aitiwo vanenge vakatirombei ndiari kutovashandisa yati ndiri kushandiswawo naiwo ndo pakutara kwaikaita kuti imi mukutishandisa imi maitira muita hasiriwo mukutishandisa saka pakutarana vachitaurana vachipindurana pakupindurana kwavo iwo ndo vatati yedete sei zvikanzi aiwa iwe uri mwana toita sei tokurwa mubva vabatsirana vakatoita sei vamubatsirana mwana vakatowanda vakamurwisa kusvika yazodzoserawo svika azosvika vakamubatsirana nevamwe vesangano nevamwe vavo nevamwe vanenge navavo nevesangano vamwe vanga vatoripo vachitovabatsirana saka ibvawo ipapo kusvika vazobudawo munomu vanga vabuda munomu zvokusavira nyangwe nevamwe vanhu vemuvillage vipi nyangwe nemasabhuku vanga vasatira sei vanga vasanzorana bhozi vanga vasingade kutongwa kuti nasabhuku wacho havana munhu wada kuti atongwe naye mitemo yavo ivo ndo yavaida kuti mutedzera isusu inzwa isusu saka muri kuti mimi madzibaba Ishmael vanga vakutoisa mutemo kuno kwamusana mitemo yavo ivo yavo yavanoda iyo ndo yavaisa kuti iwewe kuti ungauye nekuti ungataure navo usiri muchechi mavo vanga vasingadi kana kuti hanzi ungatoti imimi ungakwanisa kuti muti ngatigare pasi kandi pambonzi tikuenda kudare kuti hanzi vangauye padare renyaya kuti hanzi ndire mumusha vanga vasingaiti izvozvo vaisaita matariro vanhu vemumusha vaida vanhu vemuchechi mavo chete. Alright. Takuenda panyaya dzavari kupomedzerwa dzevasikana 5 vari pasi pemakore 18 vari kuti ivo vakabatwa chibharo namadzibaba Ishmael. Imimi muchizvinzwa muri kuno kwamurewo kwamusani semunhu wamakambogara naye munhu wekuti here mungamurambira kuti madzibaba Ishmael magarira takaita navo munhu anga asingaite izvozvo kuti vanenge vachibata vana vadiki vachivabata chibharo? Ipapo hatikwanise kuvarambira nekuti ndo maages avaida vaigona kutoti nyangwe mwana mudiki atori ne9 years wobva watogara toita sei watomubatira kare kuti uyu atowani atowawo saka kuti zvinenge zviri kuchechi mutemo uchechi kuti vanofanira kubatira mwana wavatori nepa9 years utanga kutopa avarore vaita hanzisi atibvise mari saka musikana panenge achiri pa9 years uya yakava vanenge vachiti vakatenga magrosari vachinopa vabereki vechi vemwana waya usvika mwana yangu sisikedzwa kangosvikawo pa10-11 paipai woona kutora chi mwana waya ndo zvavaiita vairoora nemagrosari zvawatopiwa iroro pamazuva uri kuchengeta mwana wako kuti angosvika kuma10-11 woko ndora watodya iroro zvatopera kana vazogara naye havachatora havachatanzi vachazobvisa pfuma wana kudiba zvatopera saka muri kuti mime vane vana vakatombotora vari kuma11 years vachiri kugara munomu vari munomu vamwe vavo vainge vainavo ipapo vakatotora zvemutemo yekuchechi Alright. Mashoko enye kupedzisira munoda kungotaura takanangana namadzibaba Ishmael. Mashoko ekupedzisira tanangana namadzibaba Ishmael. Madzibaba Ishmael vanofanira kutongwa according nenyaya dzavo
nekuti maitiro avo achona vaita nakutombonaka vangu vasinei kuti mwana wayo ndomucheche mawo chete wavaitora vaitoti nyange mwana asiri mucheche vangokwanisa kungoti vangomusvikira vamuvhiringidza chete brain haachakontroleka mwana wacho saka vandouraya vanga chiuraya kutoti vana mucheche mawo nevamwe vana vekunze kwachinanga chivauraya futi kumusvikira mukuti pane zvavaitoita here kana kuti amene kuti vaita sei nenyaya yekuti kana mwana asingapindi chechiyo vaizomukolonaiza brain kuti anzwisise zvautaura iwo zvokuti iwo ukazoda kuti uchimunza kuti aiwa zvisiri zvaachakunzwa iwewo akunzwa zvani ava akutoenda haachamira saka uchavisa kuti vamushandisire kuti azobvuma iye munhu asingapindi chechiyo. Okay, maita basa okay, tinotenda zvikuru uya kuzonzwa nezvamadzibaba eishmael muno munonzi Mamakombe village. Ini ndinonzi Steven Mawamba, ndini ndakafanira kubata chigaro chasabhuku Makombe. Sabhuku yedu vakashaya mwedzi ingaite 3 yapfuura, saka ndini ndakafanira kubata chigaro ichocho takamirira kusarudzwa kwasabhuku mutsva. Madzibaba eishmael mukomana murume watinoziva muno, akazvarirwa muno. Baba wake tinovaziva vaDenipoli chikurongerwa, amai vake tinovaziva. Murume akaberekwa ndinodaira kuti ari wechipiri mumhuri mavo. Mukukura kwake madzibaba eishmaeri mukomana akakura zvakanaka zvikuru, akaenda kuchikoro akadzidzawo kuno ndokuzoparadzana nekuda kwemabasa akuenda mudhorobha muHarare. muHarare umu ndo matinonzwa kuti akazouya muno mumusha Mamakombe. Ufunga kwaane 5 if not 6 years ago. Zvichinzi ane zvaakanga aita zvekunamatawo kwake madzibaba, kuti azonzi madzibaba, zvakatangira ari muHarare. Ndomo akatangira kuita zvechitendero chake chemadzibaba. Ari muchitendero chake chekumadzibaba tinonzwa kuti pane imwe nhamo akatinetsanei vari pasowe ravo nevemutemo, vakarovana vakatandanisana, vakarovana netsvimbo ipapo. Madzibaba eishmaeri anonzi akatiza, ndipo paakauya kuno zvakare kwaMakombe atiza nyaya dzakanga dzaitika kubudiriro kwaakanga achigara. Atiza akagara muno muMakombe achitsvagwa nemapurisa kusvikira akazowanikwa akatorwa ndokuendeswa kumatare kwaakanogara kwemakore anenge mairi kana kuti matate ndokubuda. Iri nyaya yechitendero paagarawo muno madzibaba eishmaeri akatiunzirawo chitendero kana kuti chinamato chitsva chakangoti kangawo mate mukana. Chinamato chakaunzwa namadzibaba eishmaeri muno chinonzi chainge chiri chinamato chisingatendere vana kuenda kuchikoro, chisingabvumidze vanhu vechechi iyoyo kuita zvimidziyo yakaita semaredhiyo. Ndo zvatainzwa kunzi vese vanopindawo chechi iyo vana havafanira kuenda kuchikoro, vanofanira kugara vachidzidziswa mabasa. Ndo zvataingonzwawo nezvechitendero ichi. Chakatombobata muno mukatozarawo vanhu. Pakutiza kwake akaita kubudiriro akateerwa nevanhu vake vaimuteerawo, vakauya muno kuzogarawo muno muMakombe. Akatomboita kakuvhiringidzana kwazvo nevagari vemusha nekuda kwechitendero chake chaakanga aunza chitendero chake chaakanga aunza chitsva chatakanga tisiri kunyatsonzwisisa kana kugamuchira muno mumusha Mamakombe. Zvikuru sei chakanyanya kuti kumbura kana kuti kanganisa itsika yekuti vana havaende kuchikoro. Izvo hazvina kuti itira zvakanaka. Vana havafanira kuenda kuchikoro, havaende kuchipatara. Izvozvo takaona zviri zvinhu zvinenge zvinotipesana nemutemo wenyika. Saka zvafamba zvakadaro takazonzwa chechi yakambotore makore iri muno ichiopareta vachiita mabasa vari muno kusvikira wapo takazonzwa madzibaba eishmaeri awana famu kuKabira.
ndo paakasimuka achienda kukabhira. Kubva ipapo tiri kuzonzwawo nhasi kuti kukabhirawo akapfuurira mberi nechinamato chake. Tinoti vana havaende kuchikora, vatore mabhegi, havaite izvo nezvizvo. Ndinodara kuti izvozvo ndizvo ndingakwanise kukupai pari zvino. Singazivi kana paine mumwe mubvunzo mungade kundibvunza pamusoro pamadzibaba Ishmael. Alright. Touya panhau dzekuroora vana. Havana kumbobvira vambozviita here munharaunda munomu, kuroora vana vari pasi pemakore anotenderwa nehurumende 18. Hamuna kumbonzwawo runyere kupere? Runyere kupo rwakanzwika, zvekutoti paakatamawo achibva muno akatosiya mumwe mudzimai wake aramba nekuti akanga atone barika iri isu hatizonzwa barika iri kuno kwaakabva aine mukadzi wani. Asi zvizhinji tazozvinzwira kukabhira kuti ndokwaanga kutora vana achivaita vakadzi. Kuno kwaakabva zvakaine mukadzi wake mumwe chete, mumwe akaramba kuenda akati ndosara zvangu muno mani ndakwa ndichaenda.